Ruzhinji woye muri rudadiso. Tinovimba nemi, tinodada nemi. Nhasi uno tiri kuUzumba. Munozvaka UMP Uzumba Maramba Pfungwe. Tiri kuUzumba. Kwatiri nenhau yemhepo. Nyaya dzemhepo dzawandisa munotondera takakupai yekuMount Darwin yakazoita kuti imba icherwe. Munotondera mamutoko tichikupai yamandi nanhasi chiri kutsviriridza ndofunga zuro makatoiona ichiri kuenderera mberi. Nhau yemhepo dziri kungobata vamwe vachiti idzi ndedzechokwadi, dzimwe mhepo dzacho unoshaya kuziva kuti ichokwadi here kana kuti kwete zvakutoda vemweya vanodudzira, nekuti vamwe vacho vakutora advantage yekungoti nhingi wakaita zvakati kusvibidzana mazita munhu achiita seane mhepo. Nhasi uno tauya kunhau yemhepo toda kunzwa kuti vanoti kudii nemhepo yakabata ndeyechokwadi here kana kuti haisi yechokwadi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ichokwadi inino ndetwa Dixon nemachena ndiri mu UMP kuvillage kwa Mhako. Ichokwadi kumhepo iri kutaurwa ari kubatwa nemhepo ndimai. Zvakaitika 2024 amai wari pamba wakangodona. Tanzwa kuti amai wadona chishawa chishamiso chakachishamiso semhuri takadaidzana takaungana tikati chii chaitika kuna amai. Tadaro zvakatitorera nguva kuti tigone kudaidza vana naasekuru takushauza kuti zvii zviri kuitika. Takabva tatuma munin'ina wangu inini kunodaidza ana asekuru vakauya. Vana asekuru vauya kwakabva kwatanga kuchitaura sekuti yakuratidza kuti pane kutaura kwanga kwakuitika pana amai. Ana asekuru vakabva vaziva nhau yezvaitsanangudzwa ndokubva vakumbirawo kuna baba vakati mukuwasha takukumbirawo adzimai vanyu kuti tisvike nawo pamba pari padzinza rekwawo. Vana naasekuru ndo matorero wakaita amai wakaenda nawo kusvika wazo panasa kuzodudzika kuti zveshuwa imhepo yakanga yeibata pana amai. Saka ndo nhau yatichinayo nanhasi iri kuenderera mberi. Ndotenda. Musati mabvapo chatingade kuziva ndechekuti mhepo iri kubata pana mai venyu imhepo yemumusha mavaroorwa here kana kuti yekumusha kwavo? Imhepo yekumusha kwavo. Aha. Ndini ndinoitwa Roderick Kawiwi. Ndinova ndini sekuru mukomana abva kutaura iko zvino. Anova ndiye second sub zvekare mukati menzvimbo ino muvillage rekwa Mhako tiri mu UMP. Zvakaitika ndakabva kubasa kwandaishanda kuNatural Stone. Ndasvika pamba nguva dzatangosvika pamba kumanheru takasvika mazukuru akabva asvika zvikanzi asekuru pane zviri kuitika kumba uko, uyai muone amai vari kurwara. Takaenda ndine mukoma wangu ndobva tanosvika pamba. Takasvika tikaona zvechokwadi pane vanhu vachingochema achingokararita penge zvinonzi asvikirwa nemudzimu zviyezvi. Patakasvika akatanga kutaura kuti hatina kukwanisa kunzwanana pekutanga, achitaura zvezvi hasha zviyezvi, achitaura kuti vakomana munhu utsinyi, shuwa makandiurayirei kundiurayini. Hatina chatakakwanisa kuti tiitaure. Tikati aiwa tauya isu hanza dzako. Takatanga kuti tauya isusu toda kuti tizive. Takumbira kuda kuziva tikati toda kuziva kuti wakaurayiwa ndiwani. Ndo yakataura ikati hamusi kuziva here zvamakaita. Shuwa makandiuraya. Ndauya ndikukumbira kuti mundizorotsewo. Saka patakati toda kuzorodzwa ndiwani. Yakataura zvechokwadi akati ndini Beauty inova Hanzvadzi yakafa mashure ku 1999. Saka zvaitika saizvozvo. Akafa sei? Akafa nekupondwa.
takazongona afa ngati ini infect ndakandiri basa ndashanda ndiri kuHarare vakanga vari kunoko tozonzwa kuti ndozvatoitika kunoko aonekwa akafa akapondwa saka paakapondwa wachinza akaonekwa akatasi miri wake wakapiswa hatina kuzva kuti zvii zvakanga zvaitika. mapatsi ese anga akakwana here? mapatsi anga akachekwa achichekwa nokupiswa kwaiitwa aka akachekwa mapatsi. Saka yakatorwa nyaya ikaenda kumapurisa yakaenda kumutawatawa kupolisi vakumutawatawa wane zvawakaita waita iko kiyo wachitsvagurudza wakaita asi zvaita saizvozvo pakatorwa munin'ina akatorwa akanga ari kunoko akanga abva kuHarare mazuva acho iwayo musi wacho pakaitika chiitiko ichi anonzi Niceman Kawiwi asvika munin'ina apa aenda kupolisi asvika ikoko hatina kuziva kuti zvii zvakanetika papolisi saka Niceman uyo akazodzoka zvake kusvika mazuva pakati yakatora nguva nhamo isati yavigwa payakazovigwa wakauya kunoko vanhu wakatora munhu wakaviga zvakaitwa ipapo hatina kuziva kuti zvaiva zviri zvii zvakazoitwa nhamo yakatambwa ndisipo saka zvaita saizvozvo kuya kwataita kunoko nhamo iyoyi ndio patakatanga kuziva tikati saka ndio zvakaitika zviye here zvakaitika kumashure takatanga kuchifungisisa ndio payakataura ichitaura nhoroondo ichiti ndakapondwa naNiceman naIsaki anova Hanzvadzi kumunhu akapondwa wemurudzi rimwe chetero hanzi mune utsinye makandiponda ini mapedza kundiponda makatanga marara neni mobva mandiponda saka tikata Hanzvadzi nehanzvadzi hatina kuziva takatokadzika nechiitiko ichocho isa hatinange takatoziva kuti ndo zvakaitika takatanga kuzinzwa zvichibuda kubva pamhepo iyo yaitaura zvadero ndipo takaona tikati manje mhepo yekuti tikurukure zvakawanda tiri muno hazvigone ndo patakatorana tikaenda tikati aiwa tachikumbira mukwasha timbotakura vadzimai venyu timbonokurukura nyaya iyi mukunzwa nyaya mamiri ayakaita tonotaura nyaya tiri mukati memusha wedu zvechokwadi mukwasha akatitendera tikaenda mukati memusha takanotaura tikazosvika tikataura nemhepo tataura nayo iye nyakuita zvinhu izvi akanga asipo ndobva tazobvunzana tikati manje zvoitwa sei zvikanzi adainzana aiti ndobva tamudenza ndobva tamudenza kudero akauya asvika mukati memusha hatina zvimwe zvakanyanya zvakaita ndobva tachibvunzana kuti ko zvizvi mhepo yauya zvekare tine wechechi vamwe wataimboshanda navo waitibatsira wakati mhepo payakauya yaakutaura akatanga kuti ichitaura saizvozvo ndobva tabvunza tikati right mukoma muneziva here nyaya iri kutaurwa iyi wakati handiiziwe tikati zvakanaka zvamati nyaya imi hamuiziwe saka toita sei poitwa sei zvikanzi aiwa nyaya aneziva noti ndiye akaita iye akazviita zvinhu izvozvi kuburikidza achida kuvhura bhawa aida kuvhura bhawa kwamureva akandiuraya achida kuti mushonga wekuti avhure bhawa saka ndo zvaakandiurayira ichitaura imhepo yaitaura tisirisu zvechokwadi pokutanga akaramba achiramba saizvozvo ndokubva tazoti tikati right saka toita sei tamboti tikati hanzi dainzai baba taenda ndobva tati tikati right saka zvatakuchiita pari zvinezvi takaenda kunodenza baba wanova ndiye baba wasara panana baba wedu ndokuenda kuzasi kwacharehwa kwachapfika uko mumhiri nzvimbo yemutoko takadedza baba wakauya wakasvika wakataura zvechokwadi tikataura nemhepo iye akatanga kuramba zvikanzi handizviziwe paya mhepo yataura zvikanzi urati kana zvadero iwe zvandakuita inini ndaakuchiti vamwe mese mochibuda mukati menyaya iyi ndaakuchipedzerana ini nemunhu wangu ndipo paakazoti zvikanzi ichokwadi ndiregerere kwanga kuri kuti ukanganisa zvechokwadi zvinhu zvakaitika takazviita zvechokwadi kupa kupondwa zvechokwadi takaita se ndakazviita ndini asi akaponda achiti munin'ina ndiye akaita se akaponda tikati asikiitika zvakaitika zvikanzi ichokwadi zvakaitika havana kuramba kurara nehanzvadzi zvese wakazvibvuma tiri ipapo zvese zvakaitika zvese izvo hapana chavakaramba wakatenda zvese wakati zvechokwadi zvakaitika kati saka mozoona sezvikanzi aiwa zvauda kuti zvigadziswa tikati aura zvakanaka kati uraita hanzvadzi zvauda kuti titaurirani ona abvuma zvikanzi achichokwadi
chiro tichitaurirana kuti tiona kuti tingaita sei panyaya iyoyi tati iende kunogadziriswa kwainonogadziriswa pakadenzwa sabhuku nokuti village maigara siswedawo vanga vari muvillage rinonzi makui village saka takadenza sabhuku ndo akauya tikakurukura nyaya iyoyi aripo sabhuku tikataura zvese akabvuma zvokuti takadanza muchinda akanga aripo pakataurwa nyaya zvese zvakabvumika tikataura iti saka zvaita pari zvinezvi taakuchiti nyaya yauda kunoripwa ndobva kunoka achibva aenda kumba kwake kwamureva haana kuzodzoka ndo pakazava zvoti musi wekuti akunosangana zvekare ndipo akatanga kuti handisi kuuya ikoko ende zvekutaurwa izvo zvandizvizive muri kundimanikidza tikati aiwa isi hatina kumanikidza munhu paipai tataura isisu zvikanzi muchida kuti vanhu muite se mutaurirane mega muchiita zvichinzwika zvekutaurika tochinzwawo kunyange nesu tigonewo kuita chiitiko chakadai so togona kuti tinogona kunzi tikuri pamhepo yatisingazive saka toda kuti titaure zvinhu zvinyatsobuda pachena iye ndo paakati hanza zvamutaura izvo ini handizvizive kana kuri kuti kuita saizvozvo aiwa ini handizvizive ini miita izvenyu ndezvekwenyu ikoko ini handichaziva kwakavivi ndawo kwakashiri handisina kunoka handisina meso anoringa ikoko tikati aiwa uyai kuno mukoma yaiti tigadzise zviri kunetsa mukuona matambudziko zvese zviri kuitika izvi uyai tigare pasi titaure iye hanzvadzi yedu tinotaura togadzisa zvinenge zvichinetsa uyai tigare pasi iye achibva aramba zvikanzi aiwa ini handizive kuti ndichauya ikoko handichakwanisa kuti ndiuye kusvikana nhasi kuuya kunoka haachadi asi mweya uripo uchiri kungobata still zvekuti iko zvinezvi takabva mboda kuona kuti tingaite sei tikurukure nechinzwa kuti koteita sei pari zvinezvi zvechokwadi tichiri mudariro nenyaya iyoyi haisati yapera mhepo kutaura iri ngotaura zvimwe chetezvo iri kutaura kuti ndakaurayiwa naisaki naniceman nababa vakatenderana nevana vavo kuti vaite zvinhu izvozvizvi zvokuti yaitaura iyo ichitaura ichiti kufa kwakata mukomana niceman ichiti ndini ndakauraya kufa kwakaita baba ichiti ndini ndakauraya nokuti vanhu ivavo vakatenderana vari vatatu vachida kuita zvebusiness saka ini ndini ndakakonzesa zvinhu zvipi tikati manje panoitwa sei apa mhepo ikataura zvikanzi aiwa inini uyu isaki handisi kumuuraya nokuti isaki ane dzimwe mhepo dzakamira kumashure dzaakapara zvatisi kuziva isusu akapara mhosva idzi zvakamira sei ane zvimwe zvikunzi zviri mumashure dzakatopara mhosva tikati manje hanzi ane dzimwe dzakatafanika zvakaita saiyoyi yatiinayo mudariro zvichikuti kumashure uko takambogarawo pasi zvechokwadi tikamboti ase timbofamba tichiita mumachechi matinenge tichienda tichingonzwawo zvechokwadi kuti pane imwe mhepo yakaparwa ari kupi kwaakanga ari semunhu akanga ari musango munguva yehondo ari mucomrade saka chinzi akaiparira kupi akaiparira ari ikokuyoko nemusikana wake here waidanana naye vakauraya akamukanda murwizi munaruya tikati saka isi hatina zvatinoziva tinenge tazongonzwa uri kutaura kwemhepo chete tikati saka zvinogona ita chokwadi nekutaura kokuita mhepo izvikuita se zvikuirirana nezvimwe ziya zvatakambonzwa kumashure takangoti aiwa saka isakuda kuti zvinhu izvo zvigadzirike ndo pane pfungwa yedu isu tiri kuda kuti dai zvinhu izvo zvichakwanisa tapedza kudambudziko iro tagona kuita se tamugona kumugadzisa nokuti zviri kutotinetsa isu tikoza chiitiko chakadai chakaitika chakabva kupi chekuti isisu munhu unouraya hanzvadzi yako worara nayo takashazva kuti mushonga rudzi chii chakachaitika chikutotitambudza kuti ko zvii zvakaitika iye zvinezvi kumudainza kuti chiuya kumusha haasi kuda kuuya ari kungotenderera kwaari chenda hatizwa kuti ari kupi takamboteera tikanomutora ari kumba kwake kwamurehwa akauya kunoko pari zvinezvi haasi kutozikanwa kuti ari kupi ari kungofamba ari kungoenda tikumboti ukataura nevana vacho kuti tibatane nevana tigone kukurukura nevana titaurirane vana vacho havasi kuda kuti tigare pasi tichitaura nyaya idzi vari kungogarawo nababa wavo ikokuyoko zvoreva kuti panyaya idzi vari kuzivana hatina chatinokwanisa kuti tiite isisu kana vachinge vakadero saka taangosiyawo zvakadero hatina zvatakazokwanisa kuti titaure pamusoro pazvo takasiya zvakadero ndo zvakaitika mukati mumusha wedu asi maitikiro akaita pari kuratidza kuti panenge paitwa urombwa hwokurombera kuti vaite mari tichivatarisa vese vataurwa vanhu vokuti tingati vane mari here vasara vacho pane vasara iko zvine zvasara mumwe chete kuti tione kuti pane mari isi hasati ambona chinhu chaanacho haana kana chaainacho munhu ari kutoshupikawo zvake
nokuti pekugara chaipo kugara munhu akugara iko zvine zvainzi pakamboya nedzimwe n'anga dzakaya nadzo kumba uko anga ane 2 years achitogara mumba kwen'anga mumba chaimo haasi kugara kumba zvikuti mutambudzo une zvinhu zvipi izvozvi saka akundofamba aringotiza asura kubatika panzvimbo. Ko vamwe vakashaya vanga vaine chinobatikawo here? Hapana, wese wanga vasina kana chinobatika, hawana kana chavanga vainacho. Zita ndeitwa Peter Kawiri. Nyaya tikutaura panapa inyaya yekufa kwaHanzvadzi Beauty ndingati kutanga pane zvakamboitwa naye mukoma Isaki akambomurowa achimutaura kuti uri pfambi akanozvikanda munanyadire mumvura tikamupindira nomunini wangu yabva kutaura iye tikamunyurura mumvura akutoshama kuti aite aende nemvura zvamundishungurudza asakama kuti hazviite kuti munhu hanzi aite arwa kana munhu akanzi awana munhu anga chistori chipfambi ano munhu aitodana naye angari muhovheti zvekare ane shuwiro yekuti vamwe vachiye vangaroorana asi akasvika achibva kumudzi paishande pamudzi paraxapa pasvika bvamurowa akamurowa zvisvino kusvika munhu asekifaiza kuti abheta kufa zvangu inini asi tamunyurura asvika nayo tagara ndozoenda kubasa manje mupana ndobva ndamutora vanamupinza basa paanga akushanda mupana akushanda tese tiri vamwe chete tese zuva rakabva kuharare akazobva kuharare achionda akaenda kupi kumusha pakaya kumusha kuno ndipaakasvika achite achipfudza anga akarangana zuva rachero ndobva asvika ndokuita basa rawo akaita nderokuti akasvika masikati akatopuwa chikafu apa mudharaunga abva kupuwa chikafu chipi ichocho chechenani nasisi wawo ndobva achienda kumba kunani kuna mukoma Isaki achibva asvika bva ataura naIsaki uyo ndobva arangana ndobva akazoenda kumuti kuna nyadire zvanzi asisi uyai munze zviri kuno sisi waipa akanda achitiwa unoona zvinhu bva asvika bva amushaya ndipakati ko uri papa Hanzvadzi hanzi ndiri pano paakati tendere udayo akushaya munhu ari masikati kumaraundi ma2 ndobva ashaya munhu ndobva ati hanzi atiri pano ndobva aenda bvaona Isaki akamira akazendama nedombo kuzendama wakaita nedombo keo kuzotarisa kubva ana chinaismeni asi iye ndokuti iye anotaura kuchitaura iri mhepo ichitaura anotaura kuti ndakaite ndakarwa neHana asi hapana chakakwanisa kuita bhozi naismeni achanga uri mukwesi womurume ndopa akamubata naismeni uyo achibva amite mukoma achibva amita mukadzi uyu naismeni mukoma achingopedza naismeni bva atora zidombo bva angorowa wakangofa 1 time haana anopupa ndo matauriro akaita tanga buda wakaita mhepo wari kutaura saizvozvo kuti ndozvandakafira mafiro andakaita zvochokwadi wazukuru akatofonera achitochiyedza tikatuya muningi naye ndikana naye tikasvika tikanodzwa nyaya yacho ndipakatanga pandakataura ndini Beauty ndakatombonetsekana ndikati zvinhu zvakandibata nokuti mafiro akaita achisvika kuHarare akanga asvika achitaura kuti akafa akaponda nemaboyfriends ake zvisati zviri izvo zvakaitika akanga apondwa nani naiye saka aida kuedza kunzvenga nyaya saka kutora kwakaita manje zvakazoti bvatatora nguva ndipo akazoenda abva kubasa aribva kubasa zvezvi ndipo akasvika achibva bvaamisa kubasa saka ndiri kunhamo yanzu hanzi asisi hanzi yonogenda kunhamo yemukoma wake ari panapa sei bvaamisa kubasa pandataura nawo inini management napersonal manager ndikataura no zvakaitika ndozvokuti akadzika kumusha bva angosvikana nenhamo asi ndikaenda paweekend panenda paofa ndikira zveshuwa Friday vandaiteyo vandadzika kuya kuno kumusha ndosvika ndobata maoko ndotaura nhau zvanzi ano akauraya nemaboyfriends ake kana kuti akaite akadhumanisa wakadzi ndo akamurowa akapisa nhengo dzomiri dzese akaite akapisa achitora achisa munhekwe aipisa nechibhema achisa munhekwe saka zvinhu zvakashungurudza mufi nhasi kana kutaura kwaanoita achitaura ndakashungurudza anototi mune utsinye munouraya mwana wababa wenyu munoita mukadzi mwana wababa wenyu saka tingati zvimwe ndofunga mupana akutaurira mamira zvakaita zvimwe zvacho asi iri honde iyoyo tinayo honde yatishuvira kuti dai takwanisa kuikunda iye kumusha hachada kuuya kumusha ndakatombotaura neshamwari dzake mahovhesi vanoshandira pamurevo ndikavataurira nhau idzodzo vamwe vacho vakati mahovhesi mamwe anochidzana anofamba nawo akatotaura choti no dai masvika kuveterans office mosvika moripota nyaya yenyu maripota nyaya yenyu kuveterans office vanokutorai munhu iyoyo moite modhirana ndikati ano isati akutera kubata kuita mhepo yacho yekutaura kuti no musiye akadaro saka kuti tipikisana nemhepo tanaona kuti tingapikisana nemhepo bida timusiye asi vazhinji vakutaura kuti no anofanira kunge achitorwa kana kwamuchinda akataura kuti kwamuchinda atori nenyaya yemakunhahona zvekare kozoita nyaya yekuuraya inyaya yemapurisa saka mhosva dzaainadzo atori nemhosva dzaainadzo iye manje saka kuti tienda mapurisa kana kuti tienda mapurisa pa right now anotorwa ovhariro uko nyaya igere
saka bheza kuti timbodhira nenyaya yacho isisi kunoku. Kana tadhira nenyaya yacho, kana apera mapurisa anenge akiita zvavo, muchinda anenge akiitawo zvake, akutongono pake panotonga napo. Kandi mamira akaita nyaya yacho iyoyo. Saka izvozvo tingati taapapi nenhau iyi? Zvinezvi tikutarisa kuti dai takwanisa kuti tikuda kuti tiripe, kana taripa toona kuti tingamire papi. Bhozi kutaura kuti imimi anotorwadzira nomusoro wese mukati momusha menyu mese mudzinza menyu ndini ndikukonzesa, ndikuita kuti murwadziwo munzwe kurwadziwa kwandakaitwa nedombo rakanditsitsa. Saka titori pakuronga kana kuti tiedze kuona kuti tingabhadhara sei, asi ndinonzwa kubuda kwakaita mhepo ichitaura kutaura kuti zvinenge zvatova zveshe zvekunze kwachena, ndipo tinenge takupinda munhau iyoyo. So zati tiite topedza bhozi akatibvunza kuti maitawo zvipi tikataura kuti ano taunganizawo zvishoma zvatakwanisa kuunganiza, asi kuoma kwezvinhu pari zvino zvinhu zvakati tiomerei. Adai makabvira mataura kare kuti ndo mamira akaita zvinhu, takamwisisana ipapa. Saka ndo mamira zvakaita totarisa kuti muchena kwokunze netakudzoka mudare, asi kureva kuti tapeta maoko tinenge tichiedza kupopawo tichiona kuti kugadzirisa zvinhu zvacho kuti zviite zvitinakiro. Ndiri kugamuchira ini mashoko enyu. Ini ndetwa Sabhuku Mako, ndichitonga ndi mudunhu rachifi Nyajina. Mufi ndinomuziva ndi maiguru wangu ndi Sabhuku zvekare kudai. Akapondwa nehanzvadzi dzake dzichida kutsvaga kurarama, achida kutsvaga mari. Wanga wafunga kuita business, kuita bhawa. So wakanzitorai munhukadzi asina murume anaenda kumabhawa muite mari. Zveshuwa murandakadzi akauraiwa, wakamupisa. Aenda kumabhawa? Aenda kwakarimbika kumabhawa, anga asinawo murume. Saka ndiye aidiwa manje kuti vaite mari. Saka shuwa murandakadzi wakamuuraya, wakamupisa. Takazotarisa kuti murandakadzi patakanzwa kuti aoniwa kurukohwa akafa, takafunga kuti pamwe auraiwa nevarume vaaidana navo. Zvisiri ndizvo. Takazogutsikana manje ngozi yabuda yakutaura kuti ndakauraiwa nehanzvadzi dzangu dzakatanga dzandirara, dzapedza kundiita mukadzi dzandiuraya. Ndo mafiro ndakaita. So Sabhuku ndo maziro nozvita. Saka ndoda kutenda imi mauya kuti basirai vanhu ava vari kushupika nengozi iyi. Zvokuti vanhu ava vachatowirirana, vanhu ava kutoparadzana, zvokuti kuti imba yemurandakadzi ndiyo inenge yakusara yega yakunetswa nengozi yawo. Dzimwe hama dzinenge dziri kuti wakarara nehanzvadzi sei, saka ngavazvionere. Saka ndokutendai kuti mauya nyika iwabatsire. Ini ndetwa Dickson Machena, ndiri mwana uya akapondwa ndimaiguru ndimai. Saka vana sekuru wanga wati achikumbirawo kuti kubatsirika wangabatsirike sei, nekuti mese mavari kufamba mwanhu wekuziva nyaya iri kutorwa sei yakareruka. Nyaya iri kutorwa sei yakareruka ndikuda kwokuti haina bakwana wakunatsa kumira pairi zvine simba. Saka taitotiwo imimiwo sebasa ramagara minaro munawo mwanhu wamunenge minawo wanoshandawo basa irori zvekuti rigonawo kuenda mberi. Ringataurika zvaro kuti tanga ichinzi tozoriona kuchena kwekunze, asi inhau iri kutambudza zvekuti tikatarisa kuvanhukadzi vemukati merudzi irori vari vananamai vedu vese hapana mupenyu wese vari kurwara nedambudziko irori. Saka idambudziko rikuramba ichingotorerwa nguva but richirwarisa vanhu. Saka taichitokumbirawo kwamuri imimi mauya kuti munogona muine vamwe vanhuwo vamunenge muinawo vanobatsira padambudziko irori kuti rikasiko rafamba, nekuti idambudziko riri kuuraya zveshuwa, harisi kumira vanhukadzi vatambudzika nedambudziko irori. Saka taichitokumbirawo kwamuri kuti kana pane vanobatsirawo mutibatsirewo newanewo. Anotenda. Zvakanaka. Nhau mainzwa inhau yemhepo, inhau yengozi. Ngozi, mushonga wengozi kuripa. Ipapa ndo pamwe pandichada kuzodzidza kuti kana uchiripa hanzvadzi, pfuma inenge ichienda kupi? Nekuti ndeve ropa rimwe chete. Toda kupanzwisisa ipapo kuti kana zvanzi pakuripwa, pfuma inenge ichinangiswa kupi? Nekuti vari kuripwa ndo vananya kupara
mhosva zvakare. Tichazoda kunzwisa kune vanoziva kuti zvinenge zvichifambiswa sei, asi nhau mainzwa ndo nhau iripo, ende hapana ari kuramba. Vanhu vari kubvuma kuti hongu tinoiziva. Iye Nyakupara hanzi akatanga achibvuma, asi azoona kuti kwandiri kuenda uku kunenge kumakata. Ndofunga yanyaya yekutya mapurisa akutanga kutsika, akuti pamunondo pamusasa pamire chaipo chaipo apachazikanwa. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatisanganei hama dzinodikanwa mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Regai timbobuda muno muZumba maramba pfungwe. Tine nhau zvakare iri kwaRusape. Ndofunga muchationa mazuva mashomanana tiri ikoko zvakare tichikupakurirai nhau yengozi iyoyi zvakare, nhau yemhepo iri kutora nzvimbo. Asi ndisati ndaenda, regai nditi musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.